Ndakada kuchita clash na King Alpha kadiki so. Munenge muchiita zvekuti munenge munyatsonetsana here chaizvo chaizvo kana kuti ndezvekunakira, ndezvemaworks? Zvebasa. Ndezvebasa. But ifriend yako in life kana kuti mamusati maisikatoziyani before? Hatozivani. Hatozivani. Oh, hamutozivani. Iye anotobvawo neside rako, uchibvawo neside rako. Andobvaona uko, indibvaona uko. Inopesana nzira. Ndikuti unoziva zvekundinakidza ola. Ndikutaura Mastatement. nemunhu ane 8 years, but anenge munhu muhombe manje. Exactly. That's why Ndozvekundinetsa. I'm like I'm, I mean, I'm like this. Mudhara, hamunamborarama here imimi? Mari. Munogona mukutivhara, hamunamborarama here? Ah, ndiriwa manje manje. Hai. Ati ndiri manje manje. Saka muchaenderawo Cup Clash? Cup Clash, ndinoenda. Ende muchapedza here? Unotonopedza, kunze kunoyedza. Ya. Kunze kunoedza. Warinzwere bai. Ndototonopedza kunze kunoedza. Ndakaona imwe performance yavo muchipinda pastage, so makarova flat base. Aiwa, paipisa yered so. Plus dzinochena, vakasutu yakarova dzinochena baba. Pakachenwa kare. Eh? Vasvika pastage, energy yacho. Exactly. Aiwa, paitodiwa Vane vanhu. mavibe, vane mavibe, magood vibes. But pane imwe music inoteerera iwe isiri yaSilent Killer kana ari pamaartist anoteerera ndanani? Ana Jah Prayzah, ana Winky D ndo anotiterera. Unovateerera wese? Unofarira masongo awo api? Ana Jah Prayzah kuti yekuti ngirikini, yekuti inonzi chiwe, inonzi chiwe. Ndeyekuramba kuuya. Ye. Ikuramba kuuya Wakuita song ndama? yacho. Airuramba kuuya pa. Oya, Winky D. Winky D yekuti kune kunonzi chine chaka changu. Inonzi chii? Chine chaka changu. Kudhakwa. Unofarira iyoyo? Hazvina basa. Saka iwe uri ikoko sakwa. Hey! Chinhu chega changosara kudhakwa. Plus ukoona vane kadhimina kemaartist. Ndo ndiri kutonyatsoona. Unongoshira mamwe maartist, but it's not like unongoizoziva malyrics ako. But since wato muindustry kudai. Ipapo. Hey, hey, hey. Ai, Aiwa. ai. But ndira kuchiziva hangu, ngwere diki, kana makura muda kuitei? Nokuramba chingoimba, but rimwe basawo zvangu tongongoita mapilot. Ikoko. Unoda zvendege? Rinongoidriver. No. Iye ndege yacho iyoyo? Rinotongoidriver. Wakamboikwira here ndege? Ndege hatinongoikwira. Hamusati mamboikwira? Kana tichienda kushoto kunotongoikwira. Oh. But makamboikwira? But so far musati. Kuikwira so far asati taikwira, because takaikwira toenda nayo kupi? Because isusu hakuna kwatinenge tichienda. Basi vachazoyaishaneni tisina mabundles ekuseka. Ish, ish. But Mati hamuna kamuna muchienda? Saka munoikwira sei? Takahaiwa kushow. Muchaenda imi? Toenda nayo. Alright, tiva podcast yotibva mataura nyika muda kutotanga kuenda. Zvichatoitika ivai matongotaura nyika dzamuda kutokwira ndege muchienda. Muchienda. Noenda upi? Kana South Africa. South Africa. Kana kuAmerica. America. America mavhiza akavharwa. Tanzania. Nengirini pachakunongoroerere muZimbabwe. Kana muZimbabwe, paJamaica apa? PaJamaica. Tinozongobaya. Munobosa Ko paJamaica? UK, UK masummer fest, chizi fest, chichichi. Ya, tinobaya. Ah, UK. tienda. Aina nyika isingaendwe. Eh? Hakuna. Kana uri muartist, una nyika isingaende. Kwese. Kwese unoenda. Tikunzwisisa. Saka mane masongs akawanda here kuti mukanzi uyai muridze kuUK performance show, makutoyasorwa show kati achingoima one one? Akawanda. Ya. Eh? Akawanda. Makarekodha mangani? Amwari atoverengeke. Makatorekodha daro? Atoverengeke. Ya. Saka vanhu Isusu palevel yedu isusu tonongoita rekoda song, hatimawerenge, tongosiya kadaro. Ngosiya. But achitowanda. Ah, ekuwanda mafreestyle munawo. Alright, saka bii makazombopisa muchinzi makazombofara subject ipi mukamatanga kuti 1 ye2? Saka ii munodzidza kupi? Svinurai, pakatati 1 and 2 pepe. Mira, wataura chimhanya, watinodzidza upi? Svinurai. Kusvinurai ndekupi? KuHopley. Alright. Aiwa, svinurai ka yakasvinudza mukomana, mukomana akasvinura. Akasvinura. Saka pamukati 1 and 2 maidaita sei pepe? Pepe, isu palevel redu isusu pakatati 1 and 2, 1 and 2 iri kumaths. Saka maireva kuti munofarira chi? Maths. Munonzwisisa. Eh. Handinokutembai. Asi mabhuku unotorova zvekudaro, chikoro munogona? Makaita namba neapa patavhara chikoro? Avandira number 3. Number 3? Shasha. Mangoroona 2 chete? Eh. Shasha. Masubjects makapasa mangani? Masubject ah, ndapasa anenge 4. 4. Amakapasa? Andakapasa. Mamanyora mangani? But isusu ndakanyora vamwe vacho hativerengeki. But manga muri number 3. Eh. Munonzwisisa. Pazvinhu zvenyu. Vamwe vacho hativerengeki. But